Maswera semhuri yeZimbabwe, welcome to Hot Zim Trends. Right, nhasi ndakuigirai video remamotorist ari kufoswa kuita pay up to $50 paTOLLGATE. Makambozvionawo here izvi? Right, we all know very well kuti Zinara yakaishiwa nearticle yaitaura kuti no, yes, from the 24th of January 2025 maprices emaheavy vehicles anenge aita $10, emabuses is $8, toyo pamaminibuses is just 6, my light vehicles is just $4. Saka I've got this video with me riri kuratidza kuti vanhu vakatozara izvezvi kutaura kuno paTOLLGATE, last TOLLGATE chibva muHarare kuti chipinde muBeitbridge vari kurambidzwa kupinda just because havana ma$50. Saka I would love you to watch this video moyo mucomment section motiudza kuti aiwa zviriko here izvi. Jamba TOLLGATE seikhuphukile bafethu iTOLLGATE bathi $50. Imoto zithi ziyafika la TOLLGATE seikhuphukile. Kuyanyiwa abantu bayitoyitoye bathi iTOLLGATE seyi$50. Abantu bayifika nje mazithi imoto sezizama ukudabula lapha emasayidini. Zonke le moto zilenda ukubhadala ama$50. $50 each TOLLGATE eZimbabwe to Beitbridge. Kuyanyiwa bafethu. Kuyanyiwa bathi TOLLGATE is now $50. Abantu bajamuka. Onke imoto lazo kumele ikhiphe $50. Spalit iri kutaura iyeyo kuti kana wakavikire shop yako kana kuextenda jurawo kubva pamapeg akatarwa uri kukurudzirwa kunzi ugadzirise ipapo upwanye zvinhu izvo udzosere pakare, because mushure mekunge wakundikana uchabhadhariswa faini inokwanisa ita $200 pamusoro pezvo potumirwa katapila yopwanya building yako. Saka madocuments andinawo panapa ndine 2 madocuments. The first one ndeyemataxshop vakavakira pasingabvumidzwi. The second one yachona ndo iya yemajuraws vakaextenda kubva pamaboundaries akatarwa nechitungisa. Muri kukurudzirwa kunzi munge mapwanya, musazowanika muchisangana nedambudziko ivo vaishiwa. Deadline ndinhasi 28th of January. Saka I would love you to subscribe and share so that we continue giving you updates kuti alright vana zvavakapuwa deadline ra 28 vakazopwanyirwa here. I love you.